Vadikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchironga Mai Chisamba show. Umo tiri kutarisa nyaya yeupenyu, tiri kutarisa nyaya yemhuri, tiri kutarisa nyaya yenharaunda, tiri kutarisa nyaya iri kuitika pasi rose. Mukaona vakocheri vedu vari pano vari kutaura kuti vari kutoshanda neKing's College iri kuUK, ivo vari kuno kuZimbabwe kuUZ, kurakidza kuti zvinhu izvi hazvinei nekuti uri kumusha, hazvinei kuti uri kumugodhi kupurazi, zvinongofanana. Asi tapinda muchikamu chanhasi regai ndikutendei chaizvo. Notiri kukuonai muri kufarira Facebook page yedu, muri zviuru nezviuru yenyu inonzi Mai Chisamba show official. Dzimwe idzi aiwa handisini inongotambika handiti. Saka ndiri kuuya kwamuri Dr. Zeki. Tinoziva kuti vanhu vangade kuziva kuti ndinoiziva sei kunhumbu. Munoziva pamwe inenge iri yekutanga, kana even isiri yekutanga, nhumbu nenhumbu ine mawiro ayo. Takabveko kumhonga hakuna ipwa uku. Nhumbu nenhumbu dzimwe dzinosiyana, yekutanga inodai. Munhu pane zvaanonzwa here kuti ndaane pamwiri. Kana ichinge ndoda kubvunza mubvunzo wekutanga uyu. Mubvunzo wechipiri, kana munhu akanonoka kuuya kukirinika sezvataurwa naprofesa, noti vamwe vanenge vachiti regai imbodzikama, ndiri kuonekwa ndakapfeka zvakadai kuti vanhu vanobva vaziva kuti ndine nhumbu. Kunonoka kuuya kuno takatarisana nenyaya yeBP kunotisvitsa papi? Maita henyu ndipindire mubvunzo wenyu yekutanga kuti ndinozviziva sei kuti BP yakakwira kana munhu ane nhumbu. Kazhinji mambogona kutaura pamataura kuti madzimai mazhinji hapana chaanonzwa, anotomukira akaenda kubasa akadzoka asingazive kuti BP yangu yakakwira. Asi akaramba asina kuenda kukliniki kunobhukisa pamuviri apapa, ndopaunoona kuti njodzi inoramba ichiwedzera pese paasiri kuuya kukliniki asi BP yakakwira. Ndopaunozoona mudzimai akunzwa musoro, akutadza kuona zvakanaka, akunzwa pamusoro pedumbu pachirwadza, anogona kutotanga kugwina zvakare nenyaya yekuti BP yakwirisa isina kurapwa. Saka ndizvo zvimwe zvinokwanisa kusangana nemadzimai anenge ane BP yepamuviri. Asi chikuru ndechekuziva kuti tizive kuti une BP, mudzimai ane BP yepamuviri anofanira kuuya kuti titarise BP, aiswe pamushina togoona kuti BP yakamira sei. Ndizvozvo mubvunzo wangu munoteera wanga uri wekuti kunonoka chii chingaitike pana mai ava nemwana, nokuti hatichada kuti titaure tichipoterera, tinoda kuti vanhu vedu vanyatsoziva zvinogona kuitika. Saka njodzi dzinosangana nadzo paBP yenhumbu injodzi kune mwana, injodzi kuna amai. Kune mwana unogona kuona nekuti BP inouya pamusana pezvinhu zvakawanda-wanda, asi kazhinji ndechekuti chatinoti chevakuru chiya chinenge chisina kubata zvakanaka, chinenge chisina kuumbika zvakanaka. Saka tsinga zvadzinoita munhumbu yakanaka isina BP, tsinga dzinotambanuka, tsinga dzinokura, kuti mwana awane chikafu chakakwana, kuti mwana awane mweya wekufema wakakwana. Asi mudzimai anenge ane BP yakakwirisa, unoona kuti tsinga idzi hadzikure, tsinga idzi dzinoramba dziri diki diki. Zvinoreva kuti mwana uyu achashaya chikafu, mwana uyu achashaya mweya wekufema wakakwana. Zvinoita kuti asakure zvakanaka. Ndo vana vanobuda vari vadiki diki kana kuti vari vacheche. Dzimweni dzenguva BP ikakwirisa, munoona kuti madzimai anonzi asunungutswe nguva isati yasvika, aya tinoti mapremature. Apa tinenge taakuitira kuti tinenge taakutsvaga kubalansa kuti tuone kuti chakakosha chi, kuti tuone kuti mwana tikamubuditsa apazera iri zviri nani kuti abude ari mudiki, amai vachiponawo. Nekuti tikaramba tichiti ngavarambe vane pamuviri, anogona kufa zvese nemwana wavo tisati tavasunungutsa. Saka kumwana tati anogona kufira mudumbu, anogona kufa achingobarwa nenyaya yekuti BP inenge isina kucontrol, inenge isina kubatwa zvakanaka amai vakazvitakura. Kuna amai tambotaura kuti vanogona kukanganiswa nhengo dzemuviri dzavo dzakawanda. Vanogona kukanganiswa itsvo chaidzo nenyaya yekuti BP yakakwira, vanogona kuoma mutezo, kuita stroke kana BP ikakwirisa. Amai vanogona kugwina zvatambotaura zviya, vanogona chevakuru chinogona kubva panzvimbo yatinoti placenta abruption nenyaya yekuti BP yakwirisa. Saka idzi injodzi dzakakura chaizvo dzinogona kusangana naamai. Asi ndichati nditaure nyaya yekugwina zvakare, nekuti ndo kumagumo kwedisease iyi, kweurwere uhu.
saka tiri kuti amai vakagwina zvazvichimbotaurwa naprof kuti munharaunda nemhuri dzimwe nguva tinogona kumhanya chaizvo kukanuka chaizvo toendesa amai kuchechi kana kuti toendesa amai kun'anga kana kumaprofita kuti titsvage kuti vabatsirwe. Asi ndinoda kutaura kuti zvakakoshesa kuti kana mudzimai ane nhumbu achinge agwina akurumidze kuuya kuchipatara, nekuti tine mishonga inogona kumisa kugwina ikoko. Tine mishonga yekuti BP yamai inogona kudzikira, uye tinogona kuvaita kuti vasununguke vasati varamba vachiwedzera kugwina. Tinokutendai chiremba nokunyatsotseketudza. Ndinovimba kuti vatariri nevateereri vedu vari kunyatsonzwa njodzi idzodzo. Saka zvimwe zvinhu zvatinodaira mufunge, ngatingoregai kuita chindenda. Hongu, mungatipe mienzaniso kuti vana vangu vese ndakavasununguka kwaambuya, vana vangu vese avo ndakazoda. Asi kare hagare ari kare, zvinhu zviri kusanduka, zvatinodya zviri kusanduka, mave upenyu hwataakurarama huri kusanduka, asi hunobata zvakare pane zvatinenge tichiita izvozvo. Uyu mubvunzo handizivi kuti uchauya kuna profesa here kana kuti chiremba muchazoudaira, asi ndinoda kuti nditomboenda pana profesa. Mubvunzo wandinoda kusiya ndakanda chiremba ndokuti vanhu vedu vane pfungwa dzekuti kana uine pamira hautendeedzwa ngonwa inwa mapiritsi, kana uine pamira ubvumidzwe zvakati. Handizive kuti imimi kana kwaa kuchipatara munoita sei, nekuti vanhu inongori pfungwa yekuti mukadzi ane pamira hanwe mapiritsi, mukadzi ane pamira haende kuchipatara nekuti anoda kungogara zvinhu zvake zvakanaka. Handizoti mopindura here kana tomuenda pana prof. Regai tomuenda pana prof tozodzoka kwamuri. Ndinotenda Mai Chisamba. Idzodzo ndo pfungwa dzimwe dzatachitaura dzinoenderana nezvitendero zvevanhu, kuti vanenge vachiti kana pamwe ndikanomwa mapiritsi kuchipatara pamwe zvinokanganisa pamuviri pangu. Asi ndoda kuti ndikurudzire kuti munhu haangomwi mapiritsi. Mapiritsi atinotomwa kazhinji tinenge tatonzi nana chiremba, imwa mapiritsi akati, anenge achionekwa kuti ari kunobatsira mumuviri memunhu kurapa chakati. Saka naizvozvo pfungwa idzodzo tingati isusu ngavazive kuti hongu munhu haangomwi mapiritsi, asi kana aenda kuchipatara aonekwa chaainacho mudzimai ane pamuviri nana chiremba kuti aiwa une zvakati, kana kuti BP yenhumbu yatiri kutaura iyi, ndo paanopiwa mapiritsi aanofana kunwa. Iwawa haamukanganisa, ari kutomurapa dambudziko ringazomukanganisa kuti abatsirwe zvakanaka. Mashoko makukuta ari kutaurwa naprofesa kuti kana kuri kuchipatara vanoziva zvekuita. Saka panguva ino vadiwa vatariri nevateereri, regai ndibva ndida kutaura kuti zvatinokuonai muchiita mundufu nemuchatomu muchikumbirana mapiritsi hazvitenderwi izvozvo. Munogona mese kunge muine BP yenyu yepamuviri, asi sekuti zvanzi munhu anotanga atariswa iye sedunga munhu, zvinoda kuti mapiritsi aJohn aMavis haasiriwo anonwiwa naSusan, mapiritsi aSusan haasiriwo anonwiwa naViola. Saka munhu wese kuchipatara anotorwa sedunga munhu. Ndiri kuuya kwamuri chiremba. Vanhu vedu tinoziva kuti kana vachinge vaenda kwavanoenda ikoko kwana mbuya muDhachi vanongosvikopiwa chikomichi kuti munonwa kusenika mushonga uyu, chibhodhoro rakadai munonwa kuseni, mozonwa futi masikati, mozonwa manheru. Mambotaura nyaya yedosage. Zvinhu zvese zvine mhimo. Zvino kana mukanzi munwe chibhodhoro ichocho kuseni, mogonwa chibhodhoro masikati, mogonwa manzi munwe zvakadini. Ndinoda kuti ndizive kuti imimi pamunosvika pakuti uyu anofanira kunwa mapiritsi akati kana kuti anofanira kurapwa nemushonga wakati, chii chinokutungamirai kuti musvike ipapo? Maita yenyu. Saka vakoti vese nemachiremba ese tinotoziva kuti alright, kana kuti titi munhu ane BP tinenge taita sei. Pane manhamba atinoona kuti ikapfuura nhamba iyi kana kuti ikapfuura nhamba iyi yaBP yakuda kurapwa. Ende hatingotore kamwe chete. Madzimai akazvitakura anokuudzai kuti kana BP yako ikakwira kuchipatara vanombokupa nguva vozokutora futi vasati vakutanga mushonga. Saka tine manhamba anotitungamira kuti tione kuti mudzimai uyu tomupa mushonga upi. Kuwedzera zvataura prof, mishonga yedu yatinopa yeBP hatingopi mishonga chero. Tine mishonga yakaenda mutsvakiridzo dzakawanda, ikaonekwa kuti mishonga iyi haikuvadzi vana,
ikaonekwa kuti mishonga iyi haikuvadze madzimai asi inorapa bp, inodzikisa bp uye inodzivirira kuti mukadzi asaome mutezo. Saka iyi mishonga mishomanini, haina kuwanda mishonga yatinopa, zvekuti mukaona zvamuri kutaura kuti vane bp vasina pamuviri vanopiwa mishonga yakawandisa kupfuura madzimai anenge akazvitakura. Saka haisi chero mishonga inofanirwa kumwiwa. Pane imwe yatinotomisa ine madzimai vanenge vachimwa vasina pamuviri, toona kuti iyi haiite nekuti tsvakurudzo yakaona kuti mishonga inogona kuvadza amai kana mwana. Mashoko makukutu ari kutaurwa nachiremba wedu kuti musatye zvenyu kuchipatara, uyai makadekara. Chipatara ndicho chekutoona kuti mushonga wamapiwa haukuvadze mhuru iri mukati, haukuvadze mai. Tiri kutaura pamusoro peupenyu, tiri kutaura pamusoro penduramo. Imimi muri kutandadzana nesu, muri kuita zvipi vakazvitakura? Muri kuenda here kwambuya? Muri kuenda here kwasekuru? Muri kuenda here kuchechi? Kurudziro iri pano ndeyekuti endai kusayenzi, kuchipatara, kukirinika. Ngatisangane muchikamu chinotevera.